Masera sei mhuri yeZimbabwe? Lingabe lichona njani imhuri yeZimbabwe? Good evening Zimbabwe. Nhasi ranga riri court day ramadzibaba veshanduko. Then the next court day 24 ndimangwana raComrade Makoto weNational Youth Service pasame Rotten Row. Then the next nderaComrade Nyoka Yemabhunu on the 29th. Wasungwa wanenge wabatirwa revolution wanochengetwa nevanhu. Leadership inobatsirawo kuorganiza malawyers nezvimwe zvakadaro. Mass inobatsirawo pamawelfare nenhau yekuti ndimi munorarama nevanhu mamunogara. Chikafu kuti kujeri kwadyiwei, vana vasara kumba vadyei, izvo zvinoonekwa nemasi. Saka wherever wari close kune hama dzedu dzakasungwa, organize and make sure kuti machengeta wana. Isisu hatisati tagatsikana, asi muchinguva chipfupi chinoteera we will be also settled kuti tinyatse kunzwisisa kuti zvinhu zviri kufamba sei. Asi regai tizivisane kuti revolution iri kuenderera kumberi and haidzoki shure. Nenhau yekuti kana revolution yaanaunzwa, there is no going back. Because if we decide to go back, tinokuwadzisa vana vakawanda. Saka aluta continua. Then totarisa efforts ari kuitwa nezvigananda. Tiri kuona nyaya 2030 yatekeshera iri kutsvagirwa nzira dzakasiyana siyana dzekuti ipinde mudariro. Zvaita izvo kuti ruzhinji rweZimbabwe rusarudze kubatana nekuongorora kuti 2030 angamiswa sei. Madictators ese ane nhoroondo yamungaziva pasi rese, every dictator will fall. Hakuna dictator rinoramba rakamira kwenguva refu nenhau yekuti the principle of power is unity. Kwete pamuromo pevairi vatatu avo vanounganidzwa mumapress statement wachinzi vhundutsirai masi. Isu pano tinokurakasha. Kana muchida kutsvaga kupiwa motikari, tsvagai kupiwa motikari muri kwamuri. We are not kids. We are dealing with serious matters here. Don't come in front of us and try to disturb the people's agenda. Then toenda panyaya unit. My comrades, unit is very important in a struggle. Issue yemakuwa siyanai nayo, don't get involved mairi. Those are the tools of the enemy. We are speaking here as your commanders. We are in charge. Kana in charge, ndimuchatiudza kuti vana zvaitika kwavari zvaitika sei, zvafamba sei. But as it stands, as far as October 17 is concerned, it's us who have proper information. I am sure from both groups dzakasungwa, the command now have the correct records. So imi kuma group hamuna chamunoziva, you don't have any record. Allow the wind or the air to settle. Isu se mass, let's focus on the people's agenda.
toona vamwe vakuti tucha ndodayira kuti zita rekuti saruaka maakurifarira kwazvo. Vamwe vanozoribata nepasipo. Imi wafana imi siurikai mofolowa one command, mofamba nevamwe manyemwe nezvimwe zvese zvamunenge muchiita izvo hazvititsvitsi kuZimbabwe itsva nekukurumidza. Tarisai behavior yevatungamiriri wenyu, ndo vari well informed, ndo vanokutaurirai kuti uyu mutengesi, uyu ndicomrade wekuyambutsa vana veZimbabwe. Toda kutenda manew organizations, machannels ari kujoina revolution. Nhasi tawana imwe nyowani yemayouth, chirungu chacho chinombondinetsa, One Voice Youth Zimbabwe is officially part of the people's agenda. Saka chizovateerai vanenge vachigoverana nemi the people's message ine chekuita nerevolution. Wana vari kushungurudzwa nesystem, we will now have all the records. Command haina kuzorora. They are working day and night to make sure kuti justice is saved. Isu semasi vakasununguka vhakachai kune vana mobatsira nechikafu. Izvozvo zvakatikoshera. Kana taita mamwe matambudziko tinozokuudzai, but as it stands hatina matambudziko atati tasangana nawo. Zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. Koti yanhasi yanzi postponed to 28, so which means madzibaba veshanduko is going back mukoti musi wa28. Koti yamangwana will hear from the National Youth Service vachatipa kuti vanenge vafamba sei kukoti nefeedback. Asi vakasununguka, go and support macomrades anenge ariko. Then makotsi anoteera yaComrade Nyoka Yemabhunu will tell people kuti how are we going to attend uye inenge iri kupi. Uye kuNyoka Yemabhunu channel wachanga vachititungamirira vachitipa proper information. Saka all relevant stakeholders panyaya yevana vakasungwa mozoramba muchitipawo maupdates in time, toona kufambira kumberi, toona kuti vana vabatsirwa sei. Isisu pano dzimwe nguva zvinhu zvacho zvinotiwandira, asi tinoramba takabata pa the people's agenda. Tine nyaya ya2030. Iyo nyaya yane wane hunyanzvi hwekunzwisisa chirungu waibata, vari kutigadzira mikana yatichanzwisisa nyaya idzodzo dzichidhibhetwa. Saka pese patinenge tawana nhungamiro yekuti nyaya iyi iri kukurukurwa kwakati, tinokupai link ne kana flyer racho kuti vana veZimbabwe vari kukurukura nyaya iyi kwakati, so that tese toenda kunonzwisisa umbavha uri kuda kuitwa nezvigananda. "2028 we are going for an election." Saka hakuna munhu achatiudza zva2030 watichateerera. Ma spaces, ma press conference, ma debates ari kuitwa ndeyekuti mass inzwisise zvakashatira 2030 agenda chete. Asi ma preparations towards the 2028 election ngaaenderere mberi, haadistebwe ne the revolution.
revolution iri kufamba nenzira yayo. Macommanders kana auya ati ngatidai signal toteedzera iyoyo, but as we move nesignal nezviri kuitwa nemacommanders erevolution, let's not forget to register to vote and prepare for 2028 election. Kana change yauya nekukurumidza, that will be an added advantage. Ndosaka tese tiri kufamba nerevolution. Hatichabvumidzwi kutaura zvakawanda, asi toda kukuzivisai kuti the people's agenda will never fail, and dictators are meant to fail and run zviri legendary. Then koita avo watanga tichitsura wakaita sevakomana vekumatrix nevana chidhawa. Regai tikutsiurei kekupedzisira. Isu hatina nguva yekutamba nemi. You are small boys when we are talking of the people's agenda. Mukaona tichikutsiurai hatikuwengei, tinenge tida kuti mutsiurike mufambe newanhu. Nenhau yekuti muri kusimukira wherever kwamuri kubata mabasa, don't abuse mabasa enyu nekuda kukambira kupindira nyaya dzisiri dzenyu. Idzi dzematongerwo enyika tisu takasarudza kufamba madziri. Kana masarudza kuda kutamba politics nesu, be clear, then we know kuti we are in this game with you. Zvevanhu vanozoya votichemera kuti kambani yedu yadai, imi murimi munenge matidena, tinoti miswai. Saka izvezvi we are giving you the last warning. Go back to work, focus with your work, and leave us alone. Don't interfere with the people's agenda. That doesn't concern you. Earn what you work. Leave mari dzezvigananda dzidyiwe nevanodzida. Imimi kana makasarudza kushanda, focus on working hard. Muchengete mhuri nevamwe wese vanoda kuchengetwa. Ndodaira kuti handina mamwe manzwi akakosha as a comrade andingakupai. Toona munenge maakuchema murimi mauya patinenge tichibata basa. Stay away from our path. We are carrying a lot of people. Chitima chatakatakura chine vanhu vakawanda. So don't disturb our road. Because if we tolerate you, you cause a lot of casualties. So we are telling you this without fear or favor. Ndodaira kuti hamuchandioni futi ndichinyora nezvenyu kana ndichitaura nezvenyu. Any nonsense, it means kuti it's now time for action. Once we declare you the enemy of the people, be ready for the consequences. And be assured kuti zvigananda izvozvo zvichakwanisa kukuprotectai here. Don't push yourselves kuti musvike pakudeclare the enemies of the people. We are not going to do that now, but if you continue interacting with the people's agenda, we will make that announcement. I think we are done on this one. Back on the revolution, we have commanders who wait for the signal. But what we need to do is to mobilize and unite. We are not backing off. The next signal, you will meet us again on the ground. Zimbabwe ndedu, hakuna anotaura zvekuita. It's unfortunate kuti we didn't put enough securities pa time yatanga tiriko, because tanga tisingazivi kuti we are dealing with a terrorist organization. But now we know we will come
well prepared, and you do nothing on us. Saka pamberi nerevolution, pamberi neunity of purpose, mirai panzvimbo, musasumuke sumuke. Tapota rambai makabata. Effort yenyu yamuri kuisa ndinodaira kuti zviri kuitika muri kuzviona. Then police tanzwa nyaya yenyu yemaroadblock. Yes, matsanangura mukati munomawanza nenyaya yekati neyakati. The people of Zimbabwe are not the enemies of the people. They are not enemies of themselves. There is no need of loading roadblocks and disturbing muri Zimbabwe kuita kwayo mabasa. We are not going to listen to anything. Dzokai to the normals. Isu ndisu tiri kukomanda one. If we say remove those roadblocks, Mosiama strategic, we understand what we are saying and where we are coming from. People listen from us. Isisu watungamiri wevanhu. Kana tati don't panic. Isai ma roadblock ekusecha ma drugs nekusunga zvigananda vanachivhaya. Ndo ma roadblock atinoda. Kwete isisu watungamiri werevolution. Izvozvo tinoti pasi nazvo. Saka ma comrades, lomunyaka siyavangena. But whatever you are doing, wherever you are, let it be done in the name of the people. Tinotenda.